Tinokuchingamidza yemuchirongwa chenyu Dark Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare makadiniko imi. Aiwa magetsi adzoka kuma 12 midnight inini 6 o'clock ndafuma kubata jongo muromo kuti aiwa regai titange kushanda basa. Regai tipinde munyaya yedu yekutanga tete makadini ini ndiri mudzimai ane makore 34. Ndakaroorwawo zvakafadza vehama pamwe chete nekuvengwa nevaroyi nekuti tete ndakabvisirwa kupera kuti pe chaiko but kunyora kudai moyo wangu wakatsemuka. Shuwa mai vangu nyakubereka ndivo vakandibaya panyama netete. Kunyora kudai ndine pfungwa yakaipa hamene kuti ndoswera here because ndafunga hangu kuzorodza mweya wangu. Tete ndarwadziswa kusvika pokupedzisira. Tete nyaya yangu yakamira so. Ini ndakaroorwa 2019 zvakanaka nemurume wangu handichati rei. Tete takagara hedu kuzama zvese but nhumbu haina kubata until the same. Ndazopfugama ndokuchema kuna Mwari zvese nekutsanya ndikaona after zvandatotsika mwedzi tete moyo wangu wakanyevenuka. Ndokumirira Rei kuti adzoke kubva kubasa ndichida kumusurprise. Tete Rei akadzoka ndakamuudza he was so happy kuti achazobatawo wake mwana mumaoko. Ndakanatanga kuimagina zvese koyanga iri miracle chaiyo. Mwari vainge vandirangarirawo tete. Hazvisi nyore kugara mumba usina mbereko. Vanhu vainge vongobvunza asi zvisinei. Nhumbu yava pamwedzi wechi5 ndakangonzwa kapeni mudumbu ndikaona ropa kuerera ndokumhaniswa kuchipatara. Ndichisvika hanzi yabva tete. I was in disbelief kuti how come ini ndanga ndatoti mwana ndawana muvaraidzi wangu tete ndinenge ndakatomborasa njere chaiko nekuti uyu ainge ari miracle baby wangu wandainge ndapiwa naMwari. Tete how could I lose him? Ndainge ndabayiwa nerakagomarara chairo. Fast forward mai vangu vakazogara neni vachindinyaradza havo. The pain was excruciating. Ndakaita mibvunzo yakawanda asi isina anopindura. Takagara hedu zvakanaka. I was not the same. Ndakatanga kuenda kunonamata kune rimwe gomo chitatu chega asi mune zvese izvi mai vangu vainge voita kunge murume wangu ndisawira wavo, kumubikira, kumudzisira mvura yekugeza. Plus inini tete ndinokasira kurara. So pandaenda kunorara ndainzwa mai vangu nemurume wangu vachita nyaya vachirovana maoko. Pekutanga ndina kuzvisa mupfungwa. Ndaingoti maybe vajairana asi kwete. Handina kuzwa kuti kamoto kamberevere kachazopisa matanda mberi. Maid akamboedza kutondibayira zanwi asi ndakamushura ndikati ndimai vangu havangambofi vakaita makuna iwawo. Asi handiti kunonzi akuruma nzeve ndewako here asi ini ndaitrusta mai vangu ndisingazivi kuti inyoka iri muvhu sikukuviri chaiyo. So zvakamira so. Ndakabuda musi wechitatu hangu asi musi uyu ndakakangamwa bhaibheri rangu ndokuzvona ndave halfway kwakuita U10. Ndakarova mota nekuti ndainge ndakunonoka because ndinonamata na12 tete rine manyanga hariputiri shuwa kana chinhu choda kubuda chinongobuda. Ndakasvika paya komota yaRei iri mugeti. How come? Ndakapinda hangu mumba ndichimhanya. Maid aivapo. Ndakasvikomhanyira kubedroom nekuti ndiko kunogara bhaibheri rangu kunoti doorbell kudai. Ndakaona shura chairo. The shock of my life. Mai nyakubereka nemurume wangu vari pabhedhi yedu vari musvo. Ndakastika ndiko B kufenda. Ndakanomukira kuna Baines tete. Madoctors akashamisika hanzi chii chaitika nekuti my BP was very high. Zvino Rei ainge ungoti boy masiso. Zvingataurika kuti iye nambuya vanga vawanikidzwa vari busy. Mai vangu havana kusiyana nemuroyi shuwa. Chii ichocho? Dai ari marwei ndaiti maybe akutsvaka mwana kunze. Vagumaura here. Ndakagurwa kunorira tete. Hazvina kumirira ipapo chete. Ndichisvika kumba mai vangu instead of apologizing ivo kutondithreaten hanzi ukaudza munhu ndinozviuraya ukaita ngozi. Shuwa tete mai vangu havana kana nenyadzi mutakati chaiyo. Ndakapererwa. Rei ndiye akakumbira uregerero. Tried everything to make up for his mistake. Mai ndakabva ndadzinga handigari nemuroyi ini. Musi uyu ndakazviudza kuti inini handichina mai tete. Vanotirwadzisa havasi vatorwa asi ndeve pedo. Ndichiri kuchema kuruza mwana wangu. Mai vangu vondipa mamwe marwadzo here? Inini maronda angu hana kuzombobvira apora. Hakuna wandakaudza tete inini
handina kuzombobvira ndaita bho, ndakatanga kuruza weight. Izvezvi ndangova kabepa, hazvina hazvo mhaka kokusiri kufa ndekupi. Ndinoda kutomwa mushonga wemakonzo, asi ndichamuka kuti chipoko chaicho. Mai vangu havasi kuzozorora after rufu rwangu tete. There's nothing anyone can do after this message. I'm drinking the poison. Asi zivai kuti ndimai vangu vandiuraya vaita seuku kumwa mazai avo. I could only share this with you. Naimwari. Message yakatumirwa musi wa4 July and unfortunately inini handina kuzombopindura. Ndakangoti thank you, I'll read. Naimwari. Zvakaoma. Message izveshuwa musi yakatumirwa. Dzimwe nguva kana mamessage akatumirwa anenge akareba handitombotarisi kuti ndigone kuverenga. Kana ndazowana chance yekugara pasi ndo pandinoverenga. Saka ndo pandiri kuwa kuti kwai vari kuda kumwa mushonga wemakonzo. I hope she's still haana kuita. Manje ndomuwana kupi naimwari wangu. Haana kana kuisa phone number yake. I know kuti this is heartbreaking, especially if it's your mother. This is very heartbreaking because ndimai vako. But ndokumbura kuti we mustn't take our lives because of people wanenge vatirwadzisa. There's more to life. Ndinokumbirawo vedwe. I hope hawana kumwa mushonga naimwari. Apa zvakaoma. Alright, regai ndimbokata ndizame kuvafondera ndodzoka toita story. Regai tigozopinda mustory number 2. Regai ndingodzima ndione kuti achiri mupenyu here. Musi wa4 nhasi musi wani munhu wakadozviuraya kare nemushonga wamakonzo. Nga zvakaoma. Zvakaoma sho. Regai tipinde munyaya yedu yechipiri. Makasimba here tete. Regai ndimbokuudzai nyaya. Gore rapera muguta reGweru makaitwa National Congress reimwe bato so semunhu aitengesa muviri ndaiziva kuti vhiki rese kunenge kune mari yakareba, mari ine mvuri, mbinga dzemashuwa dzinenge dzakalenda. A week before Congress atanga waitoona wega kuti kuchauya vakanona judging from mota dzaita senge dzichakumhorosa. Nesuwo taiva tiri busy kuzvigadzirira kunosukwa minyama nekubviswa negative energy yevamwe vatinenge tasangana navo mukutsvaka mari. Plus hapana asingadi matokushakika, saka taitova chipatapata kugadzirira kuuya kwavaenzi mudhorobha. Malodji aiva kati shaku kuzara nevanhu from media houses, maaffiliates emapati vanoremekedzwa vanobva kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Aiwa takaita mari vhiki iroro, handidi kunyepa. Kana wanga usina minyama inoteverana newe, aiwa takambonhonga-nhongawo mbinga. Ini as usual ndaive nekanzvimbo kangu kandaiopareta ndiri. Saka umwe musi pakasvika imwe mota nhema ikasvikomira nechepamberi mbichana. Vasikana vakaita chipatapata kushenaira kuonekwa nembinga iyi. Ini hangu ndakaramba ndimire panzvimbo iyi nokuti paiva nepombi dzevasikana, saka ndaitoziva kuti league iyi yaisava yangu. To my surprise, murume uyu akaignora vasikana ava vaizvikanda paari, akadaidza inini akati aida marathon. Marathon kune vaya vasingazivi idamba refu kana kuti usiku hwese. Takataura namari, murume uyu aiva negood rate, aizondiofa mari yakapetwa katatu ndainge ndachaja. Ndakati agare andipache basa ndikachengetesa rimwe bouncer pakabhawa kataipatrola tiri. Ndaizomupawo kati pamari yacho. Bouncer uyu taingomuti malume. Nemakei ndaidhimanda mari tisati taenda kwataifanirwa kuenda. Waigona kuti ukaita munyama wainyimwa mari yacho. Kana kuti munhu anodhimanda receipt of service rendered, zvinova zviri impossible. Wongoona kuti ndatambwa nyowani. Of which kuenda kumapurisa hakuna zvakunobatsira. Ndiwe unozopedzisira wavharirwa. Ndaifunga kuti tichaenda kulodge dzaiva mutown, but instead takaenda kune this private lodge which I never knew existed. Haungopindi usiri member yepo. It's like a club lodge yembinga. Ameno if I'm making sense tete. Panenge pane mavillas, stand alone zvekuti hautombooni kuti vakabhuka ndiva nani. Reception ndiyo yoga inenge yakavhura at all times. Ingati riri kudzidza. Tete takapinda muroom muya maitova nema-eats akanditi relax, chill, the night is still young. Ndakatoitirwa dial a delivery paya akanditi ndinogesa ndirelaxe, ane basa raida kumboita pakompyuta raiva emergency. Ndakazobatwa nehope paya tete, ndikazonzwa munhu ava kupinda mumagumbezi. Ipapo tete ndaiva half asleep, saka ndakatoona mbinga ichipinda mumagumbezi tete, tikasangana pabonde. Around 11 kwakuti akaneta aida kuzomukira kudzokera kunzvimbo yaigara, plus anga akapreswa
nebasa. Ndakatofara tete, ndikati hamuchiona ndio maclients asinganetsi aya, asinganetsi kubudisa mari uye asingadhimandi zvakawanda. Ndakarara hangu around 2 ndakamuka ndichitonhora ndichichasenge ndadirwa mvura, saka ndakati regai ndiende kuchimbuzi ndimbonorasa mvura. Tete zvandakasangana nazvo zvakandichenerutsa kuita senge ndaona chipoko. Padivi pangu instead kuti pange paine munhu pave pakagonya rino sinyoka randisati ndamboona mukati meupenyu hwangu. Chero kunational parks hakuna nyoka yakakura kudaro, and I'm sure yanga yagara isiri mablankets nyoka iyi, nokuti ndakavhura mashits. Pfungwa dzangu dzakabatana, ndipo pandakarealiza kuti munhu aivapinda mujira ndiye aivasanduka kuita nyoka. Tete ndichireva kuti ndaive ndasangana machira nenyoka here, but at that point munhu akachinja before or after sex. Pfungwa idzodzo dzakaita kuti ndiscreame on top of my lungs ndichibuda murumu mangu ndichimhanya kureception, zvekuti hauna kusimira zvaigofungwa nani. Ndofunga njere dzainge dzataika tete. Ndakasvika ndichibongomora mhere zvakamutsa vamwe vaiva pamavillas apa. Ndaingochema ndichinongedza kurumu kwandainge ndabva. Ndakazopiwa shiti pareception rekumonera. Security guard navo varume vakaenda kurumu kwandainge ndiri, vakasvikaona haikona mhandi yakavabatai mukobvu bata mutete, vamwe vachizama kundibvunza kuti zvafamba sei apa. Ndaingochema. Ndakazoita calm down ndikarondedzera zvainge zvaitika. Kudaidzwa maporisa akasvika akati vanodhila nevanhu kwete nenyoka, havakwanisi kutora nyoka for questioning. Nyoka iyi hapana mutemo wayanga yatyora, saka vaifanira kudana veparks and wildlife kuzoibata. Takadzokera kureception tikanogara. Komurumu mainge mune nyoka mainge muchagarika here? Dho rakangosiyiwa ravharwa. Parks yakasvika ikaudzwa nyaya, havana kuzvitenda, saka mawitness akati tiende kurumu kuya. Tete takasvika, nyoka yashamula, computer musina. In fact mainge wane tuhembe twangu turi neatly pegged, mubhedha wainge wawaridzwa. In fact panga pasina kana trace kuti murumu mambainge mune munhu. Chero mota iya had miraculously disappeared. Asi how gedhi raiva rimwe. Veparks vakasiya vatiti mbanje nemadrugs tiite mashoma nekuti we hallucinating. Tete ichokwadi. Ndakazotanga kurwara zviri mysteriously tete, kubuda mapundu anenge zvipikiri muviri wese uyu. Kana iri mvura yaibuda kuhanipoti kwangu yainhuhwa kuti tu tete. Ndakarwara ndikaita stress kunge zenye. Mari yaiva kuna malume handina kuzomboitevera. Ndakazobatsirwa nehama dzangu kufamba neni vachindipumhisa ndichinamatirwa. Ndipo pandakaudzwa kuti mbinga iyi yaida kundiita sacrifice kunyoka ndaingonzi afuma akafa, zvigotofa zvakaloda. Road to recovery yangu yainge yakaoma tete. Pamwe ndakatombobuda maronda ari mysterious muviri wese zvichinzi ndine hunye hwakasirwa mukati memuviri wangu. Asi padiki kutsenga kwedora tete ndakarapika ndikanamatirwa. Now ndava right. Asi sini iyoyo inogara irimo mupfungwa dzangu. Iko zvino tete ndakahenga mabhutsu. Kubva zvaitika incident iyi ndakabva ndaretire kuchibasa chisina musoro wese ichi. Ko iko kufamba ndichinongedzwa dhorobha rese. Mbinga iyi haina kuzomboonekwa till today. Indakapotsa ndafa, asi ndiri mupenyu to testify the greatness and the goodness of God. I was given a chance to live again and mend my ways, and I intend to do that. And I intend to do evangelizing muimba yaMwari. Vasikana maslay queen, mabudding teenagers, hakuna zviriko kumbinga uko. Shandisa maoko ako and ask the Lord to bless the work of your hands. Zvakaoma. Kwai muguta reGweru ndoko zvakaitika izvi. Zvakaoma. Alright, regai tipinde munyaya yedu yekupedzisira, nyaya yaMaishai. Muchirangarira video, muchirangarira nyaya yatakamboposta yakanzi Maishai vairoya zvakaoma. Good morning tete, I'm back with Maishai part 3. Kufa kwechatopota chezaka change chaishaisa vanhu vemudunhu mufaro. Hanti kunonzi chinobhururuka chinomhara here? Maishai vakazosangana nazvo. Regai nditange vehama. Shiri nemuririro wayo hairegi.
pakazoita vamwe mai vakatengeserwa musha wambuya vaJoe vaye vekutiza mai Shai from part 1. Mai ava ndichavati mai Mano. Tete mai Manu vainge vane vana 4 asi chavasina kuzwa ndechekuti vainge vauya kuzogara paedo nechikara chaicho vehama chiri musakasaka chinozvinzwira. Mai Manu vakazonzwa nevanhu kuti mai Shai havanongedzi anoswera, vakasatamba vakachenjera vana vese vaizoita nyama yamai Shai. Handi zvinonzi akuruma nzeve ndewako here, asi mai Manu vakaisa zvitanda munzeve. Tikaona avo oita tsika nditsikewo namai Shai kuita bhurugwa nebhandi chaiko, vehama dziri tsitsi dzei chimborume kubvisa mwana wemvana madziwa. Takangonyarara edu neushamwari wavo tichiziva edu kuti magumo uko kune nyaya. Naitete kutanga rini shuwa kudya sora taiza kuti mai Shai vakateya havo riva ravo. Tete chokwadi muromo vakuru hauwire pasi. Mumwe musi takazonzwa mai Mano wobongomura mhere. Takatya kuti chava chiko, tikamhanya tichienda kuwanei vana vese vakaita murakatira chadova chando. Takabvunza kuti ko zvafamba sei, zvikanzi vangomuka vakafa. Vanhu vaiziva kuti chiripo chariuraya zizi, harifi roga mumhepo. Rega takabvunza kuti makadyei manheru, zvikanzi vana vakadya mutakura wakabva kuna mai Shai, asi handina kumudya. Takabva taziva kuti finish, nhasi mai Shai vachaita sadaka chairo, vana 4 ka1. Takaudza mai Shai kuti ndaba kuudza kaonekwa nembonje pauma. Takakuudzai chionai maoko ekubako mvura yagasa, zvichabatsirei? Vanhu vakakuyambirai kuti muchadyirwa vana asi makaita nharo. Vehama, hakuna chinorwadza nekufirwa nevana vako musi umwe chete uchiziva adya vana vako. Mai Manu vainge vabayiwa nerakagomarara chairo. Mwoyo wavo wainge wakatsemuka, vainge vongochema zvisina anonyaradza, vongoti dai ndakaziva vana vangu vasina kufa, asi dai ndakaziva haitungamiri vana vainge vava chando. Shuwa kutarisa nezvitunha 4. Chero indakarwadziwa kunzwa kubayiwa panyama nete chaipo. Vamwe ndivo vaingoti muchinyanya naro, shuwa vanhu havana moyo, ungadaro munhu afirwa here? Ko vana mhosva yavo ndeyei? Vamwe ndivo vainyaradza, asi mai Shai vainge vasina ganda kumeso. Shuwa takaona avo toitoi vachiuya hanzi nematambudziko zvinowanikwa, ivo vachiziva mabasa avo havo. Mai Mano havana zvavakataura, vakangosimuka vakananga mumba. Tikaona vobuda vakabata demo. Hanzi nhasi ndiri kucherera nenyama yako, vachida kupasa mai Shai nedemo. Ko vanga vachagotyei kununa ivo vasasikwa kudhara? Ko kusiri kufa ndekupi? Mai Shai vakabva vari bara vachidzokera kumba kwavo. Vanhu ndivo vakazobata mai Mano. Tete vana vakachengetwa, asi mai Mano vaisiririsa kuchema kwavaita, maziso kuita redhi kunge vachabuda misodzi yeropa, asi chekuita painge pasina. Yadeuka yainge yadeuka. Kubva musi wakashaya vana vamai Mano vakabva varimirana mugano namai Shai kuita gonzo nachin'ai. Mai Mano vakaita ronda risina kupora pamwoyo pavo. Pamba pavo paigara paine ruzha nevana painge pachiti zii kunge pakafamba Satani. Ende Satani aingafamba nekuti mai Shai ndidhevhu pavamire. Shuwa kudya vana 4 ka1 zvakaoma. Mai Mano vainge vane dhende rekuzopfidzisa mai Shai, hamene kuti vakaudzwa sei pamusoro pen'anga iyi yaive muNyasarandi. Tete chokwadi ndakabvuma, n'anga dzinoziva makwati dziriko. Sekuru ava vainge vane girazi raiona zvese. Mai Mano vakaratidzwa mai Shai vachiisa mushonga mumutakura uya wakadyiwa nevana. Zvakaomesa mate munhu wese aivepo pakaitika chishamiso ichi. Mai Mano vakabvunzwa kuti munoda tiite sei nemuro iyi? Tinogona kuti atsikwe nebhazi afirepo, okuti afe rufu runorwadza rwaizopfidzisa varoyi vese chikoro. Mai Mano semunhu ainge abayiwa panyama neti vakati mai Shai vafe rufu runorwadza. Pakatorwa huku nhema ikagadzikwa musoro mamai Mano ndokubva yaregedzwa. Tikaona needu meso huku ichipinda mumakore rakazodoka 1. Mai Shai vomhanya bani kupenga chaiko. This time gava rainge radambura musingo. Mai Shai vakazozviwana vakatanga kutungidza imba yavo. Tikaona yobvira kuimba hanzi dani une mbudzi. Dei vasiri vanhu vakaedza kuvasunga newaya. Simba raiva namai Shai kuti kudambura waya iya. Koiwo matanda ano mazombe avaisimudza
waishama muromo. Maisha vakatanga kutaura, vanhu vose vavakadya vachipenga kudaro nevaida kuzouraya. Sekuru vaive chatopota chaicho. Mushonga wavo uyu handisati ndambouona chizvarwa changu chose, plus handisati ndamboona n'anga inogona saivo. Pasi chigare vadikani, mombe dzamaishai dzakatanga kubowa dzese dzichifa one by one. Ivo maishai vakatanga kuti maiwe kandi musana wangu yowe. Pakafa ekupedzisira mombe tikaona ivo pfau voenda kunyika dzino tete. Gona anagona wakewo. Maishai vainge vaterrorize vanhu asi vakazozviwanawo imbwa neimwe ine musu wayo. Vakafa rufu runorwadza. Motsi nemurume wavo uya mushakabvu vakatsvira mumba muye. Chose chamaishai hapana chakasara. N'anga iyi yakaita mukurumbira muzaka umu nekuti yainge yauraya chikara chesango. Maishai nezvidhoma zvayo tete aive madziva akava mazambuko. N'anga iyi yaiita masaramusi ayo pajekerera chakafukidza dzimba matenga. Mazvinzwira moga nyaya yamaishai kuti ndiko kwakava kupera kwavo. Maishai vanga varura, vanobva Zaka kwai munoiziva nyaya yamaishai ava muzita rekuti maishai rachinjiwa zve, asi kwai vanobva Zaka munovaziva mai ava kwai vairura zvino n'anga iyi yakazoisa huku musoro. African science zvinhu zvacho zvinoita kunge majokosi asi zvinhu zvinenge zvichitoitika muupenyu. Saka mangozvinzwirawo moga. Ndinovimba kuti muchava nezuva rakanaka. Regai tizame kuita catch up, tizame kuposta more episodes as we go. I know kuti aiwa you guys were missing me, but tinotenda Mwari we are back. Vanoda goat milk, mukaka wembudzi uya. Kune vanhu vazhinji vanenge vachibvunza toedwe mukaka wembudzi. Aiwa mukaka wembudzi unotoshanda, uno clear ma pimples. Ndakakuudza kuti ndokupai guarantee kuti mukaka ukasakushandiraika, if it doesn't work for you, I will pay you back your man. Handisi kukunyebera handiti, handisi munhu anowanzonyeba zvangu. Uyezve ndinohlamaridza vanhu. Kana imangoya ndinodeliver chimwe chinhu. Ndiri kuona kuti vanhu vazhinji vanoda pep, but pep iri slow. Iyo pane dzandakatumira kwai dzichazodeliver 2 weeks 7 to 9 working days, very slow. Asi mukaita Aramex, it's overnight delivery handiti. Ngatisei ma100 rand titi Aramex, you never regret because you get your product the following day. Tinokutendai vedwe nekuona kwamaita. Uye nezuva rakanaka. Ndatenda. Bye bye.